Nhai mukauro, zvotongoramba tichingodya sadza nemazai. Ko kuchitoro kwacho hakuchina huku here? Ko zvotokundwa namarwaivhi kuchinja mbatya. Anoti akasvika paasvika anotoredzera ruvara rwepaanenge ari. Isu inongoriwo mandikupfeke. Takatenderana wani kuti tombozvinyima zvatinoda tichisungirira. Ndizvo hazvo, asi pamwe tinaito tichirerutsa. Mai mwana, mari yedu yati one day. Lilililili. Zvoda kutendwa. Tochivakawo musha. Ini ndanga ndane mumwe muonero. Manga mafunga kudii nayo mari yacho? Kutenga chimotokari. Zvamatoti chimotokari. Handioni muchikwanisa kutenga motokari svinwini. Unoona, motokari inotibatsira, especially baki. Tenge tichimboda mapotatoes, maapple nematomatisi. Tadii kutanga zvinoda kutangwa first. Shauta first. Motokari tozoitenga tane pokuipaka. Asi zano rangu hauna kurinzwasu. Tikavaka imba yacho paruseva haiunze profit. Asi baki. Ini semubatsiri ndanga ndati ndibatsirewo. Sababa vemba, chiita henyu zvamunoona zvakanakira mhuri yenyu.